chakaita kuti kuwe vamwe zvinhu 70 havatoziziva chakaita kuti kuwe ne7 Adventist inhau dzaWilliam Miller vakuedza kukorekta this great disappointment yakaita kuti followers aMiller vaite abandon the ship. Alright. Akazopa apology etc. But avachibva vazotanga yavo vakuedza kukorekta etc. Saka zviri kutaurwa. I'll give a very good example of our learned brother Prophet Hubert Angel. I've heard him speaking about the rapture, giving time limits kuti 23 and 24 September, referring to the festival of the trumpets. Alright. Yaitwa in the month of Ethanim, late September to early October. So you are saying kuti Jesu paari kuti no one knows the day. In Hebrew, Christ is saying Ein ish yodea. Ein ish yodea is Christ saying Ein ish yodea zvikurefer to the feast of the trumpets. So Christ paari kutaura izvozvo kuti no one knows the day. Ari kureva the feast of the trumpets celebrate with the Old Testament between the month of September and October. So these are the days and the days that Christ is coming. Alright. Anyway, which is heresy. Muri Zimbabwe kusangana kwatikuita zvakare pano paLife Prime TV patinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinobata upenyu hwedu. Kazhinji upenyu hwedu tikubata masekitors akasiyana-siyana eupenyu. Kune zvinhu zvakawanda zvinoshungurudza vanhu. Pamwe pacho panoda kupangirwa mazano kumhuri yeZimbabwe. Noti mhuri yeZimbabwe chete asi nevamwe vose vakatipoteredza. Saka muzaura nhasi ndina Bishop Kelvin Nyamakanga. Yes. Baba, welcome to the show. Thank you so much. Muri Zimbabwe makadi tiripana. Yeah, it's been a long time. A very long time indeed. Yeah. I believe kuti vanhu vangu vatokusuwai. Tiripo. Yeah. Tinenge tiripo zvedu. Yes. Yeah, ini nyaya ndayana nhasi. Nezuro vanhu vanakurara. Vanhu vanakurara vaivhunduka, vanhu vaitya ende vanhu pazendwa pamezi tsararose twanamata na Prophet Kaitano vamwe nyaya dzakangowanda vanhu vaitya rapture so the reason inoita kuti vanhu vadaro it's failing to understand what the word of God says. You understand? Yeah. When people have got misplaced ideas about or on God, munoita fear. Nezvinhu zvamusingafanire muchitya. Zvekuora kwemwedzi, lunar eclipse, hazvina kutanga nezuro. Ende zvichatoramba zviripo. Tisati tazvarwa zvaitovapo. Ende kuora kwemwedzi nekudzima kwezuva Malakai anotaura nezvazvo. Kristu unotaura nezvazvo. Zvinhu izvi, it's a sign pointing to the coming back of Christ. Alright. It is not the coming back of Christ. So zvairi muchereche zvaari masigns. Kana yadzoka, they will repeatedly come to remind you kuti musazorore zvoukanganwa. Musavarayirwe. Uri kudzoka mukomana. Mukomana ari kudzoka. But kuora kwezuva nezuro hakusiko kudzoka kwake. Asi kudzoka zvake uri kudzoka. Ipapapo mabva matotsinhira pane zvimwe because ini pandakanzwa vanhu vachitaura zvese izvozvo. Of course tine machapters akawanda anosapota nyaya ye-the dreadful day of the Lord inotsanangurwa nawo yezuva kuti zuva richadzima the dreadful. Patashori kuti the dreadful hakusi kuora kwemwedzi chete. Unozwisisa? Rine zvakawanda. Zvisi zvekuti munobuda kuti mwedzi waora
uyamuone uyamuchora on that dreadful day of the Lord. You won't even have time. All right. To go outside and with your iPhone or with your iPad, whatever you're using, to capture picture. Apana mkana iwe unongosipo. On the dreadful day of the Lord. So kuti moto mbobuda vananga vachinesa daddy uyamuona zuwa mwezi wani aiwa kune kusina on that dreadful day of the Lord. Amuna time yokutobuda banzi. All right. All these are signs that are pointing to the coming of Christ. All right. So this is one of the signs. Dzakangosangana nedzia dzekunzi kuchaita hondo dzakawanda kuchadi. You are talking now. A sign. Munhu waMwari, a sign. It's not the actual place or the actual thing. Imi makamboona sign yeparogo. Iye chakanzi hazardous kana kuti danger. Kana chi danger eskelem. Ama ichocho chakanzi danger eskelem kana chimata icho chachikurai. Sign. All right. But chimbopinda mukati macho wondokwira pamagetsi acho manje. Saka chakanzi danger eskelem chiri kukuratidza kuti pauri kutambira panapa ukasatamba zvakanaka unogona kufa. It's a sign. But icho chacho hachikuurai. Chakanzi danger chiya chakanzi dangerous or danger whatever. Cherogo chiya kachekarati mishonga iya. Icho chipepa chacho hachina problem. All right. It's a sign. But zviri mukati. Saka zuva kuora kwaro hondo dzatiri kunzwa nenzara hakusiko kuya kwa Kristu. Isign. All right. Ndakazoona nezuro pane vamwe vanga vakuposta chimwe chiprofita. Okay. Chakaprofitwa nevamwe. Pana prophet Kaitano, I even put it on my page. Yeah. All right. Ndakazoona vamwe vanga vakutora imwe prophecy ya Shepherd Bushiri. Shepherd Bushiri. Ravaitaura kuti vanhu kasema relationship yenyu naMwari because rapture is coming. Havana kutaura date. Havana kutaura vachiti vanhu vagadzira relationship yavo naMwari. Takazoona vanhu vakawanda vakuposta video yaira kuti aiwa the prophecy has been fulfilled. Aiwa munhu waMwari. People of Zimbabwe, listen to us very careful. Nyaya dzese dziri kuitwa dzikutaurwa idzi, it's right there in the word. You don't need somebody to tell you that he is coming. Paunoverenga shoko iye anenge achitokuudza kuti I am coming. So you don't need another interpreter of the scriptures outside the Holy Ghost. All right. Ndo basa ratakasiyirwa namweya. Kristu anoti chi? Ndave kuenda handikusiyai muri nherera. Ndichakumbira mudhara kuti vakutumirei mumwe. Anoti mumwe mweya munyaradzi. Kana iye achinge auya, he shall direct you, guide you into all the truth. So basa remaprofita, sorry to say this, basa remaprofita is not to guide the people into the truth. All right. Basa remaprofita is to encourage the believers. All right. Are you getting what I'm saying? Yeah, maprofita vari kutora basa remukomana. All right. Ramweya mutsvene. Saka mweya mutsvene akagara mukona kudaiwo. All right. Achitorwa basa rake. And people are doing their own thing. People are doing their own things. Saka iye akagara mukona kudai. Haasisina zvaachagona kuita. Because imi mamuka muri kuti ndiri muprofita ndaratidzwa zuva raora musi wa23. Ririro basa rinofanira kuitwa namweya mutsvene kuchechi. Rekuzivisa vanhu into all the truth. The truth about what? The truth about the rapture. The truth about what? The truth about the mark of the beast. You understand? Saka ibasa maprofita isusu leaders, church leaders, preachers. Basa redu Bible no barata rapachara chitanzi. For prophecy edifies the church. All right. Saka if a prophet edifies the church, basa remprofita nderei. He's an edifier, an exhorter. You don't guide the people. Ibasa ramweya mutsvene. All right.
Saka vanhu vanoteerera maprofita vachitadza kuteerera Mwari they abandon the word and focus on a personality. All right. You understand? Saka wondo hakusiko kuya kwa Kristu. Zuva kuora kwaro nemwedzi kudzima kwawo hakusiko kuya kwa Kristu. But it's a sign. Kuti munganye mungaita sezvenyu zvamuri kuona zviratidzo izvi zviri kukuudzai kuti kune mukomana uri kuuya. Like I said, post sign yakanzi welcome to Harare. Kuti Bulawayo 460 ndizvozvo. Haisiyo Bulawayo. Auburukire panapa uchangwa muna Harare road muna Mutare Bulawayo road. Woti ndaona pakanzi Bulawayo 460 saka ndasvika Bulawayo. You get what I'm saying? Yeah, but so all these are signs pointing to the coming of our Lord Jesus Christ. All right. Another question. Yeah, muri Zimbabwe muri kunyatsonzwa kutaurwa hanzi sign handiko kusvika. Pamwe pacho tinoziva kuti vanhu tinenge tichivhunduka. Hafanika chinhu kana chiri kutoitika ka. Vanhu vanorohani hana zvokunotedza kutoziva kuti voita sei. Right. Bishop, ndaenda kubvunza zvekare. Kuti of course mambotibate pana yemaprofita. Because chiri kutikuvadza ka. I think zvine chekuita like maprofita paari kuuya achitiudza nyaya. Handika dziri kutaurwa dzitonge dzakaexaggeratwa zvokuti dzibva dzatyisa zvimwe zvisingaite. Of which tikada kuchita gospel rinoparidzwa kumachechiko rinoita sekuti iye like ari kuti inini ndini ndega ndakatumwa. All right. Vamwe vese ava vakarasika. I mean, what's your take on that? Kristu ndinowanzofara kutaura zvaKristu kwete zvevanhu. Kristu paakauya akati kana iye achinge asimudzwa ndizvozvo basa redu isusu ndere kusimudza Kristu. Alright. Kana tasimudza Kristu, iye Kristu achakwevera vanhu kwaari, achazvikwevera vanhu. Alright. So when people gather, they are not gathering in the name of Nyamakanga. Because Nyamakanga haasi anofanira kuonekwa. So chinoita kuti vanhu vauye with all these different theories, dogmas, doctrines, exaggerated whatever, it is because people they want to remain relevant. Point number one, vada kuramba vachinzi vari kurira. There is a competition iri muvanhu vaMwari. Ndiani ane chimuti. Saka vanotsvaga ma-issues ari controversial kuti arambe ari at the helm, arambe achinzi ndiye aakapenga vakomana. You understand? No, Prophet Angel watotaura izvezvi kuti 23 and 24 October, September, sorry, Jesus is coming, rapture is taking place. You understand? But this is just heresy. But heresy idzodzo isu tikatanga kuzitaura panapa zvinzi havana Nyamakanga vanotaurei, because people they equate, or these modern day people, modern day believers, they want to equate material possession with spirituality. Alright. Yet there is no relationship. Alright. You can drive cars, live in a super dope house, kutogara mundege kana muship, but zvisinei nechekuita naMwari. So tine vanhu vekuti vakataura heresi vanoroverwa maoko vachitarisa what they have acquired in this world. Alright. Yet Kristu, though he was God, Bible inotaura pachena, he was God, but he was born in a manger. Ndizvozvo. Yeah. A son of a carpenter. Yeah. Ndizvozvo. Yes. Paul robva atichi, though he was God, though he was rich, wakabvisa upfumi hwake akapfeka urombo. Ndizvozvo. Philippians robva ati kudii, wakazvininipisa kunyange akanga ari Mwari pachake, haana kutora umwari sechinhu chinobatika. Vazvininipisa, haana gumire kwakutofa. Yeah. Saka kureva kuti rufu rwakafa Kristu dai iri nguva yanhasi.
dai Kristu achirarama nguva inoi, he was not going to be a flamboyant preacher. Yeah. Anga achirarama nhasi Kristu, anga asingagamuchiriki. Isaiah 53 anoti kudii? Ndiani wakatenda maridzo edu, ruoko rwake rwakatambanudzirwa kunani. Akange asina chiso chakanaka chekuti vanhu vaimumhanyira kwaari vachimuyemura, but kuzasozozozisi nemavanga ake takaponeswa. Ndiye wakatakura matende edu. Ati muriona? Saka vanhu vari kutaura nyaya inyambo zotaurwa Timothy naPaul kuti siyana nenyambo dzechembere. Inyambo dzekuti vanhu varambe vachinzi vari kupisa. Vanhu vese vangotaura. Ndinoda kuti izvozvi ndingada kuti vanhu vaite 2 weeks vachitaura nezvangu, ndokuda kungoita chimwe chinhu, so that I continue ndichivibrate. Saka zvikuitika pamapreachers aya ma-personal projects kaari kuitwa, because once wakutora iwewe word rakataurwa muBhayibheri handika wakuritwista iwewe kuti rimeche nezvinhu zvakuda kunoitika, because scientifically chinga chichinhu chakatopiwa warning handika. Tochiti isusu 3 days 2 days towards that day vanhu pakuuya vachitaura nyaya dzakasiyana siyana. Saka vanhu havada kunzi ndiwo maprofita chaivo chaivo anoona zvechokwadi. Izvozvo varikuda kunzi ndiwo maprofita anonyatsoona chazvo. But let me tell you, let me go back to church history. There is this man, he was a Baptist preacher, ainzi William Miller, 1832 1844. Ainzvera magwaro, especially the book of Daniel, chapter 9, chapter 8, chapter 9, chapter 10 there. About this. William Miller akatotaura date 22 October 1844 kuti he is coming. Achichitora kuna Daniel, achicalculated those 70, a prophecy of 70 weeks. That was 2,300 days. Achicalculator kusvika abunda nemedzi yake vaiti drew up. You know what? People sold houses, their properties. Vanhu vakaresigna kumabasa vakati hazvina maturo. Ndo pakabuda inonzi the great disappointment. During those days, it was a great disappointment era. Okay. All right. Saka zvikuita vakomana hazvina kutangwa, havasi vakatanga nazvo. Zvakatotangwa nana William Miller vari kutaura. Chakazoita kuti nhasi kuve neSDHE. Ndo nyaya yanaida kutaura ndazongoimira zvangu. Alright. Chakaita kuti kuve vamwe vazhinji veSeventh Day havatozviziva. Chakaita kuti kuve neSeventh Day Adventist inhau dzaWilliam Miller. Vakuedza kukorekta this great disappointment yakaita kuti ma-followers aMiller vaite abandon the ship. Alright. Akazopa apology etc. But avachibva vazotanga yavo vakuedza kukorekta etc. Saka zviri kutaurwa. I'll give you a very good example of our learned brother Prophet Hubert Angel. I've heard him speaking about the rapture, giving time limits, kuti 23 and 24 September, referring to the festival of the trumpets. Alright. Yaitwa in the month of Ethanim, late September to early October. So you are saying kuti Jesu paari kuti no one knows the day. In Hebrew, Christ is saying Ein ish yodea. Ein ish yodea is Christ saying Ein ish yodea zvikurefer to the feast of the trumpets. Saka Kristu paari kutaura izvozvo kuti no one knows the day, ari kureva the feast of the trumpets celebrate with the Old Testament between the month of September and October. So these are the days and the days that Christ is coming. Alright. Anyway, which is heresy. Because Christ said it openly. No one knows the day.
kunyangwe vatumwa munhu waMwari musaitondiparidze kunyangwe vatumwa izvezvi vakadongwa. There is a seal in heaven, there is a seal isati yavhurwa. Manzwisa iri kunzi vatumwa vakagarira kuti they want to see kuti zuva iri nderipi. Ndosaka makanzwa chinzi kana munhu ana akatendeuka kudenga kunofarwa, kwete naMwari but nevatumwa vari kuti dai nyika yakurumidza kuti itendeuke, kuti siwi ivhurwe, tione day richadzoka mwanakomana. Saka no one knows the day. Jesu wabvati kunyangwe neni wacho handomboziva except Baba. Harisi parable iri. Musanyeperwe munhu waMwari, this is not a parable. There is no hidden language. Hapana hidden language hapa, hazvine mainterpreter. No one knows the day, no one knows the day. But chatinoziva ndechekuti uri kudzoka. Saka each day, people of Zimbabwe, each day you live as if Jesus is coming now. Not coming tomorrow, coming now. Saka Kristu haana kupa vanhu time limit. Sei asina kuvapa time limit. Ivi mukapiwa time limit izvezvi. Ini kutofunga wanga ndokudai pakapiwa time date, I would enjoy my life. Dera chira kusvika ndoripeni ndokutaura izvozvo kuti tikava netime limit. Hear me people of Zimbabwe, pakava netime limit zvakureva kuti September iye naOctober ndobaitendeuka. January varume ngatihurei, varume ngatihurei, ngatitorwa nevakadzi, ngatindodhakwai, ngatimwei doro, ngatiite zvatinoita ndei kumapati. But panongosvika September chete ngatitendeuke. September akangosvika 25 totendeuka, tomboisa kusvika pana October tinyatsoona kuti haasi kunyatsouya here zveshuwa. Kana akasauya September, October, November vari vechienda kuChristmas hande tindodhakwa. Because we are quite sure kuti he's not coming there. He's not coming in April. He's not coming in June or July. He's not even coming in January. Ngatidhakwe, ngatihure, ngatitese atinoita. Which is wrong. Christ anoti kudii? Garai makagadzirira. That day will come as a thief. We want to describe it. Zuva iro rinouya sembavha. Kristu anotaura kuna Matthew chapter 24. Apostle Peter vanoitaura. Apostle Paul kuna Thessalonians vanoitaura futi. Exactly. That day will come like a thief in the night. Let me give you a very good example. Baba Mutangadura, makaenda kunobata maoko. I want to use that. May his soul rest in peace. I want to use that as a good example. Vakaswera vasingazive kuti nhasi usiku kuchaya matsotsi. Vakatoronga nzendo kuti kuswera mangwana ndiri kuuyako. Ichi ndichada vaitoronga. Dai vaiziva kuti matsotsi ari kuuya vangadai vakaenda kumapurisa. Kana kuenda kukejisi kuti ndikutoda masoja cheo nekuti ndatonzwa kunzi ndapiwa warning. Ndizvozvo. But kuratidza kuti vakanga vasingazive, havana kutsvaga faucet, havana kutsvaga gadaleta, kwakundorara. Pamwe vakatoona his favorite TV show, vakatondorara. Vakarara vakaplana day ravo pakati peusiku, like a thief in the night. Maropa amutrobhazi akaoma. Exactly. That's the nature of Christ is return. All right. Pane panapa ndiziunika kuti mubvunzo here. Unenge usiri mubvunzo. Ini ndakatarisa like mararamiro atikuita izvozvo. Tine 3 groups of people. Atinawo. Maybe zvandikutaura nemunhu waMwari munogona kuzobatsira rimwe boka ratinaro. Handidya. Right. Ini I classify them as 3. Handidya. Kune vanhu vasingatende muna Kristu. Zvachose. Then vateta vanhu who believes in Christ. Handidya. Tozoita those who obey. Like pamamutaura pekuti igadzirisa upenyu hwako. Right. Handizivi kuti how can you help
especially this second group ranotana those who believe but they don't obey. All right. Bible not kudi. Faith comes by hearing. And hearing the word of God. So you need to obey. It's hearing the command of the word. Alright. But however, Satan anembeu. Satan anembeu yake yaanodyara. Just anopa the parable of the what you call it? The parable of the sower. Anopa kune dzimwe mbeu dzakadai, dzimwe mbeu dzakadai, dzimwe mbeu dzakadai. Aipa kuti izvozvo zvinhu izvozvo zviriko. But now nyaya yevhangeri manje haisi nyaya yekuti ndikangonzwa shoko. Is now yekucultivate shoko. Tori cultivate sei nekutoteerera nekutoobheya. Pasina izvozvo hatina kwatinoenda. Ndosa mutona machechi mazhinji akazara, machechi mazhinji akazara nemafollowers ana vana vaMwari. Mafollowers, mafans anyamakanga. Saka they take their time defending a man, a mortal man like them. All right. Ndizvozvo. Munhu waMwari ndikatadza inini. Imi hamusi makandidana. Pane anondidefenda. VaIsraeri vakabhoikana. Moses atora mukushaita umani. Smaitiro apigwa utora yombo. Osora zvizvo yazvite. Miriam anga ari mukuru akatekedza ndobva wanyatsotuma Miriam. Vana iwo ndio mukuru iwewe Miriam enda. Apa muzisa. Aita zvaakaita by end of the day. Miriam akaita maperembudzi. Wabata hausiwe unofanira kumudefenda Moses. All right. Aipa muzisa. Yeah, vanhu I think ndo vari kudzoka futi kune vaya verapture vaya vaitya vari kudzoka ipapo panyaya yevanhu vanofollowa. Exactly. The followers of men, not the followers of Christ. Because if you read the word, you ukaverenga shoko rinokuudza